Morning. Morning, guys. Mamkase. We are nine. Moisturizer here, we are kuno. Mamkase. How are you guys doing? What did I say? Tipo moisturize. Oh, sorry. How are you guys? I'm not feeling well today. Mamkase naye vanhu. I'm fighting with my daughter. She wants to go to school with a crazy car. How can you go to school with such a car? That's crazy. Sometimes I get so frustrated with my kids, I tell you. How do you handle your own kids? Vana vanonetsa asikana. Vana venyu munovagona sei? Titi is very stressful, I tell you. Mamukase, so just a reminder, guys, let's not forget our mother. Vanezuru vandakaendera vaendikanoona vanenyaya yavo. Whilst she's fighting her issues, let's help her, okay? Ngativabatsirei, ngatingovawo nemoyo wekubatsira. Despite what she's going through and everything, even if we don't really know the story, just kungobatsira, you know. Zvakanaka izvozvo, just to stretch our hands towards someone who is going through a lot. Saka vari kuda kubatsira, let me know, handiti. Or come to my inbox. Kana uri kure, just send what you have. Ndovaendesera. I'm going to see them. See her today. I think he ate. Mwana wangu ada kuvhundutsira vanhu neLand Cruiser. Ndititi uyu amana kana ndimiwo ada kuvhundutsira vanhu. Apinda. Apinda. Zvaita here kosi. Titada kuvhundutsira vanhu kuchikoro nhasi nemota isingaite. Ari kupi? Saka mota dzingaine dzakadungamidzana. Naimi ndionerewo mwana wangu panapa patoita problem. Titi ari kuda kuenda nemota hombe kuchikoro. Muhombe ari kuda kuenda nemota diki. Saka zvinobuda here izvozvo. Vana vanopenga. Muri kumuona mwana wangu? Osho atogara. Hanzi ndoda kuenda nemota hombe. Mudiki mukuru ari kuti ada kuenda nemota diki. Morning, how are you? I'm good. Chuya upinde umberi tigarisane Fifi. Felicia chuya ugara umberi mwanangu. Mningina wako unomziya. Ko wapfeka uniform. Is that a new uniform? Is it the new uniform I bought yesterday? So you were complaining. Do you see where kuti iri kusvika papi? Saka you complain achiyo ichitori pfupi kudaro. Saka push over pakati apa. Don't sit at the edge. Gara hako ipapo, but I'm saying push kumberi. Ende zvakaoma naimi, munoti kuitawo ikoko, mwana uyu anondishungurudza. Mwana arida unokwatisa vanhu kuchikoro nhasi. Hanzi ndoda hanzi ndikuda kunovhairira. Anonzi andiko wataura weya. Ani? Vana hanzi ndoda unovhairira Messiah because anodraiva chi?
handida unovhairira Messiah because anodrivwa neRange Rover. Saka hanzi nhasi da kusvikawo ndiri muLand Cruiser. Saka zvakaoma, mota diki aramba. Naimi wasikana iwe. Iwe Natasha. Muhorere hona imama manoningirikire imbwa mamaona. Ende zvakaoma muri kuona aidzimbwa chaidzo. Chii chakadaro icho? And it's so irritating. Chii chicho kuti yadhinozara netsvina yembwa. Idzi imbwa chaidzo idzi. Yadhi yese kuita imbwa so kudai so. Ndipeni handbag rangu matora. Maisa mota plastic ya maisa mota. Alright, pakauya mumwe murume so ane chiLand Cruiser chakaita unge ichi. Anopinda. Manzo. Ndikudzoka mai manje mirai ndibono dropa vana. Anditi? Anopinda. Chakangodai but ndechegrey. Munhu ranzi ngapinda andimirire ndingonosiya vana. Uya ari kuita strike yekuti hanzi handiendi nemota diki. Amenoti akambenga nemota hombe before. Hanzi kone kambwa. Chii kwa iwe? Futsaki we! Futsaki! Unorai muchikozadza pamberi pesa pane tsvina yembwa. Futsaki! Kambwa kembwa. Bvisai friend yese handi muri kuona yangozara ningirikini. Chii chakadaro icho? Hande tiri kuenda wagara mushere gadzirisa hembe iyo. Are you ready? You good to go? Watora begi. Rega timboenda kuno wachisa anonzani? Messiah. Zvandoitirwa nevana. Ko wadiko kupinda wakamira chiko iwewe. Oda kugara kunze. Aiwa unogara mukati. It's not safe. Pinda ugare pamberi. Bvisai mabhega. Unogara kunze sei? Are you safe ikoko iwe? Yes. You good? Zvakaoma unoitiswa zvone usingade nevana. Kosi unoti mwana wangu unotomushaira kuti mwana uyu mudiki muhombe wacho uyu very simple, haambodi zvese izvi zvefulambo izvi. Uyu anoda zvefulambo usingaiti. Fulambo dzacho ya rega itimboenda atimbovaendesa kuchikoro ndipe mabhegi acho mwana wangu. Ndipe wavhara ndikona wakavhura bhegi rako. Fefe is not happy. She wants the small car. Yeah. She is not used to these big cars. She doesn't like this life, this flamboyant life and all that. She wants a small car. She doesn't like attention. But what can we do? Anotongojairo munin'ina wake ndozvitose. Shonga svike pachikoro uchidai kana ndimi henyu. Usvika pachikoro yoti nyika yese inobuda. Ungasvike pachikoro vanhu nyika yese inobuda kana headmaster chaivo. Vanobuda kavakati chii chakadai. Oh, vanhu vesone vachingotarisa kuti vakaipa. Kwemi mamukaseiko ikoko nevana venyu. Guys, don't forget vachirohwa nezuva vachinaiwa. Ona kosi ndakudza zvisizvo. Ukutodzokera kudai. Tachidai uyu omusiya pachikoro pagirls high. Uyu tomusiya pake paprivate apo. Iyi inobuda here. Oh. Pamaberend girls. Okay. Oh, okay. Let's not forget to help
kana uchikwanisa ungofamba netsoka dzako uchienda kwamadha vaya vari kugara murodhi vanemba yavo yavari kurwira vaya chingoenda unovabatsira chikafu chaicho munhu kuti ataure awane simba anenge adya andi mazvona munhu anenge adya ngatiregedzei ngoti we pray for her tisingavabetseri andi mazvona nhasi mesaya anochiona mesaya hanzi anouya nerange rover saka mesaya zvaanouya nerange rover titi ati hanzi ndakamuudza kuti uchaona mama wangu vari kuuya neLand cruise saka kutyoro uku kwatoita makwikwi kutyoro kwatoita makwikwi handi mazvona sikaregai timbonovasiya neLand cruise kuti mesaya uyu werange rover zvinodetsa saka hatisi kukanganwa nyaya yedu handiti. Let's not forget amai vedu ari kuda kuti tivabatsire. Kana muri kure we are turning left course. Kana muri kure you can put the money in my eco cash or whatever or world remit. Ndinonovapa ini chandakanakira ndechekuti kana ndichiita zvinhu ndinokurakidzai handidye mari dzevanhu, saka especially dzemunhu ari kutambura kudaro because handizive hama dzavo, saka ndandavapromisa kuti ndichauya masikati kunovaona tivabatsire nezvishoma zvatinazvo. Nezuro ndakaendawo ndikabatsirawo zvishoma zvandinazvo kungoti vawanewo raramo vadye. Fight yemba yavo vakaguta. She also needs medical. She needs medical attention. Saka mukona bandage ravanga vakasunga nezuro. Bandage ravanga vakasunga nezuro harisimbori health rinotovabatsira kurwara. So ngativabatsirei tivatengere mabandage aya. Ndinovadresa hangu handina problem. Kuitira kuti vararamewo vakwanisewo kurwira imba yavo. Hatizivi hedu zvakaitika ende hatisi kutora masaidzi kuti vari right or vari wrong. Ati kana imba yaimbovo imba yavo ivo vachibheja kuti vane mapepa ese anorakidza kuti imba yavo, ngatingovabatsirei. Hatisi kupindira zvedu munyaya, munongoziva nyaya dzemaminista idzi dzinonetsa kuti udzipindire, asi ngatingovabatsireiwo medical attention nechikafu, vaiwanawo simba rekurwira musha wavo. Tinenge tichingotero tiri kumashure hatina hedu zvatokwanisa kuita. Hanzi titi waving at people zvake kumashure. I'm sure that's what she's doing. Isu tiri kumberi, you know. Saka ameno hanzi she gets bullied a lot by one messiah whose mom drives a Range Rover. Saka tachipindira akaisusu mai vacho takwendowo nechiLand Cruiser. Ari kutariswa munhu wese ari kungotarisa. Saka if you want to help, my number is 06333881. Munongoisawo zvamakwanisa ndichanovapa masikati. Hakunaka kuti mukadzi mukuru inini nezuro akaramba kuti ndiende navo kumba, hanzi ndoda kufira pamba pangu, so handingavamanikidze. Varoda kufira pamba pavo
asi ndichangovabatsirawo chikafu, mapirisiwo, mapain stop, cheese Spain. Ngativabatsirei. Ngativabatsirei. Vangowanawo simba. Vapedza kutengesa property yavo yese yakanaka. Yapera vachiedza kuti vararame. So ngativabatsireiwo guys. Murandakazi atambura. Murandakazi atambura. Murandakazi atambura. Ngatimubatsirei. Ngatimubatsirei. Hanzi dai Mesaya akasarova. Hai mimi munopenga sterei. Munokurudzira zina basi. Akasarova kudini? Turn right. Anobowapinda mugate. Anofanira kusamutombo. Zvinhu zvake zvinonetsa zvawana chikuru. Zvakaoma chakai. Hanzi dai Mesaya akasarova ndamuka zvangu. Mamuka sei. Hanzi dai Mesaya akasarova. Azvo. Zefoja. Tasvika pachikoro vana kuchikoro ameno nhasi. Vana vacho vanotonyaudzwa. Baba. Zvakaoma. Takumboburusa sisi Felicia pachikoro vava vachida mota diki. Asi chikoro chese chatarisa manje kuti hey mawana. Saka pakaipa kuipa zvanezuro chaizvo. Chiuya mberi. Bag. Kaipa. Bag abuli. Karombe. I know. Felicia. Quando? Felicia. Aina kubi. Atoenda. Huh? Wagwenda. Bye. I love you. Come give me a hug. What's up with all this? Go. Wait a second. All right. Love you. Kango Felicia. Wampa mali. Skodero. Wampa mali. Mesaya. Akaenda kwa Mesaya zvakaoma. Zvakaoma. Muno muZimbabwe hamsati mambonekwa mota dzakadaisewo kubanje. Amutorina. It's only us with this kind of car. And they right. What's so special? Travel a motor is at Yagambu. 10, I think 10. 10 left.
zvinongonakidza apa uri kuizviitira kuti because uri kudanakidzwa nemota yamai vako here kana kuti pane une nyaya here? Because mesaya ndivhairira nekuti andirafu nerent novo. Pakaipa mamunzwa titi wenyuka titi wenyu traki inoindi yekuendesa mumaoutskirts urunzwa titi kwete zvokuendesa kuchikoro zvako zvokuti hanzi kuda kutoita zvokushofu unzwa ndeyekuti kana vanhu tichienda kunze uko kune mazikomo nechichi ndo patinoita sei yakwenda kuchikoro kusvika mesa yanyarara. Oh, guys, this child is crazy. Nhasi ndoke kupedzisira kwenda nayo kuchikoro. As long as mesaya ngoiona as long as mesaya iona. Titi drama she. Titi mabasi. As long as motkari. Bosha. Alright. But this is the last you go kuchikoro with the small car. Panzuka. Because this car, it attracts a lot of attention. Huh? Mangwana, you are getting back to the small car. So, saka wafara. Oh. But munhu wari kuda chaicha kuti aone. Kosi unondionera muyedza atinawowe drama right there titaite kosi indandatomutsa fiti titakati aramba ndakutoropa uchikoro kwacho titi akaomazve titane nharo dzimwe dzekutika hanzi kana titi hanzi kana mesaya akasauya tera imba kwavo toita wekutera aiwe hanzi mesaya topana mutera. Yeah, so guys, musakangano mai vedu garisika man. Musakangano mai vedu anditika. Vari pano pabhoro dewapo. Vari kugara muroad. Ngativarangarirei tiende unovaona. Vanotanga na 8 asadza chaya. Mesaya hasi muclass because vanotanga na 8. Imi bhaipo musafurire mwana. Musafurire mwana. Kuchikoro kwavo kauku kunouya mhene dzega dzega kuchikoro kwana titi. Saka mwana uya nemaland cruiser iwaya, vamwe vanouya nema BMW, vamwe vanouya nema Range Rover. Saka kuchikoro kwatiti kunonesera kuti ndekwemhene dzakasangana dzega dzega.
saka titari kudanzi inini nhasi ndindofanira kuzvivharisa pachikoro. Ngatibatsirei amai avo. Namba ndakupai 0773 63381. It's strictly for helping that woman. Kwete zvokundimhoresa mhoresa, ndini zvokumhoreswa mhoreswa. Ndiri kuda kubatsira. Isa mawatsi. Ndinoida songo ikosi. Kuchikoro chinotanga na8. Ndinoitya Zora kosi. Ndinoda kupindura uzvo. Ndinotya kudriver. I drive zvangu. Handinombonwa ndichidriver kaHonda kangu kadiki kaya. But zvemamotokari mahombe izvi ndinotya ndosaka achinyatsotarisa vanhu vacho vanenge vada kunyatsoona kuti chii chiri kumboitika. Imota rudziko iyi yapinda muZimbabwe. I drive but idzi hombe idzi tinorohwa nehari. Unongoziva kumota hombe tinovhunduka kati tichiri kuvhunduka saka unotovhundutsa vanhu unozofarisa ukabondera. Unofarisa ukabondera. Asata kusvika here. Ndoda kuona reaction yaMesaya. Mesaya apita pera. Asika. Mesaya apita pesa. And then we are turning left. Asata kupinda here. Vanhu mukatedzera zvatiti munorwira BP. Hanzi Mesaya akandichinyira akati pachikoro ndisu hanzi Mesaya akandiwachisa nerenji. Saka mamande munondisiya neLand cruise. Ende zvinhu zvavanodika asikana. Vanodika vanosvotesana nezvinhu zvisina basa. Yeah, soon. Rakakurisa nenda kuzi. Driver mota diki. Hombezi tingaswere takudubuka tinopanika. Tatosvika kuchikoro mwanangu. Mamwe maparents ayo antori neni akatomisa mota dzavo.
Ndatoitirwa natanatwasika. Tasvika. Up. Pana pakosi. Right, tasvika pachikoro. Tatosvika. Tasvika pachikoro. Hevhu. Zvinomesa arikuratidza kuti anenge ikoko koloni ikoko. Tasvika. Baba baenda kusaidi. Zvakaoma zvatoitirwa nevanhu zvikatimudzikisa. Zvino madhaka kai. Makadii anko? Zviri sei? Tauya nemunhu wenyu. Negore dzanko. Zviri sei? Handitika. Aiwa tamuunzi. Ndotenda. Ngati mupinze mukati. Uya ndisiye ndataurira mem. Hello. Happy New Year. Nakuona murandakazi. Bana baitero. Bana Kuvhunditsira. Baita problem. Ini ndakatenga lero. Saka zvanzi Messiah unondivhaira nerezi. One hama. Saka hanzi natanati kwa mama Messiah akanituka akati you can't afford. You can't afford my hammer. Hammer. Yes, the yellow hammer. Ndikati mwanangu satya. Let me go. Nasi ndaenda newe. Nai vanonogereko paka ziri tu. Vanosvika nguva ichi. Vanononokata Messiah. Zvekuma nguva ichi. Zvekuma 8. Zvekuma 8. Zvevanhu. Hanzi Messiah akandidzisa. Akati you cannot afford it. Hanzi even if your mother is a celebrity. She cannot afford a hammer. Saka indati nhasi mwanangu pachikoro pantoita. Ndirikusvika naye. Tari kuda uniform. We do not have uniforms. Summer uniforms in stock yet. Okay. But I'll put okay. As soon as the stock comes, okay, I will give her. Alright. Uniform, my dress are when you batter. My trousers trousers. Nedges. Iningi my tunic dress. Nedges. Those are good. I think my socks are blue and it's a white takatenga. No white and I want it. So blue stockings. Messiah no. Saka nandri va live ndokusakeswa. Hande tinomona. Vanhu kutokuza. Hande nasema ari veko. Wana washwa yellow hama. Opi hama. Yellow hama. Ya inokovhundutsa sezvamati. Sezvamaticha izvi inotovhunda. Ende zvevana. Oh, but it's good. I like it. But vhiri rinokunda rehama. Oh. Imi nditsvete ndoda kuenda kubasa. Makutonuka zvokuti. Today Murumunzi wamaticha acho, maticha anopenga. Hanzi mumirirei Messiah. Messiah achaisa mwana wangu
kufara ane hama yeyelo waita counter attack hanzi mama waiting for Messiah. kunditi zvonini my mother can't afford nhasi handisi kuda mota panapa panenetsa nenyaya dzemota akadzakadai makwikwi emota pano handinde pemeni mechaidzo zvine mwana wangu ona marenje angari pano makuseni white 3 angane majipi Land Cruiser yawangu achataura iya white zombe richirozvisiya mwana saka watoma kwikwi but hapana rambouya rine vhiri ranguiro manje vhiri rakanaka imeki yangu ndega Yes, I can ndakaigadzirwa for me alone. The only person in Africa. Wow, So hakuna hata anayo hakuna ina ndamboiona aiwa hakuna ndakatoigadzirirwa my own make zvoti mimi kana michoro neLand Cruiser yenyu hunzaiwo vanokupimpirai yakapimpa it's been my right. Nice car. saka ndati hande yemwanangu nenyowa neyoga tinomirira Messi hatisi kuda izvozvo Messi akabhula mwana wangu Messi auya kuchikoro. How can you choose to be late today while you have this counter attack? Counter attack yandamuitira hayoni Maybe I Messi think angasviki she's shaking on her. If you just see the yellow hammer there, then you know Messiah is here. He's going to be shocked. Yes. He's going to be shocked. Yes. Like, what? Like, seriously? It's going to be the talk of the day today. ona yangu ipikwa una kuiona here kuti ngatione yenyu chii chacho una kuiona Land Cruiser hapozi kana zvatozve makwikwi pachikoro ka Teto, wongopinda. Yes, wongopinda. ngatingopinda ipa makwikwi Wongopinda vakasimba. because mwana wangu haasi kudya kana nezuro hana kudya Like makusena seriously? pandamuka makuseni ndichipinda naye muhondi saka nzandipindi muhondi Aramba. So uri kundudza kuti kamudhiraivha kako kanombomuisa kaike katoluza basa. aiwa ari kudhiraivha ndichandhiraivha Red saka ini ndakatengera keblue kahonda kakadikika kuti vambochinja vabve muwishi I wish mazano yanga ichinipa maproblems alright, okay. yakafa mheno yakatodhakwa itori garaji ndobva ndatenga kakadika ndobva ndazotengerwa iye yandaitirwa make my own make ndoyazvanzikana titi nasi handisi kuenda nehonda ndiri kuenda neLand Cruiser because kuchikoro inini Messi anondivhaira tanzi mama vako iweyo havagoni kuuya nemotikari hombesa mama vangu endeka vana vadiki vanenge vachitovhairirana. Anditi? Yes, ndozvavanoita. That's in kids. Really? That's in kids. Ndezvakaoma. Tell her not to be offended. Because I'm offended. How far to get you? How far? I'm coming. I'm coming. Why are they doing? How far Messi has Atwayenitsoka nasi, you know. How far? Handingamboitirwa zvakanaka. Because vachishanda kuti achipinda veseni yes pakai pane nyaya vanobaita nyaya Baita nyaya. Messi haafane kuwanzira mwana wangu. Let me do a call. and vana vedu usually first day Ende even kufamba kwayo so ichisvika kati shamwari iri kuita kunge hamheno zvaichaita kunge iri kusiya message. Is leaving a message. The car? Yes, the car. Iwe ndinombofamba here ndakatoti mota ini ndichatoipaka ndinoishandisa ndichienda kumamicha mapurazi because pese pandofamba nayo munhu wese ari kungo nhai unofamba sei. Wow. Aya unofamba sei. So this is the driver. Yes. It's him. That's the driver. It's nice. My hooks are kuti akanyura kamajanga ndoshandikuona ka akanatsoiswa akadai anenge akavigwa kaya. Messi anga akasire please. The number is busy.
Mesiya. Mota yacho ndingafamba nemota inoita kunge tourist. Munhu wese izvo akati I would prefer zvangu mota yangu diki because haufambika. Hanzi ndichatanga basa kana asvika. How are you, Mama? Inabasa yese yakanena Mesiya. Nditya komisaya ari kupi kokunonoka. Hanzi chive duwe. Vanonoka. Namakuya na date yanditi. Nehama ipinde. Tichopra hama ipinde. hama ipinde nasi. Ane zviri kuitika. Vaudzei kuti hama ipinde nasi. Okay, Mama, thank you. All right, Mama. Clash of the Giants. Clash. Mesiya akawanzira mwana wangu. Mesiya ngau. Edwin, Simba, grade 2 over there, your class. Good. Mesiya wakatuka mwana wangu akati afode mota hombe. Saka nhasi. Ende zvakanaka mawani. Hama ngaipinde yeyelo. Asika munopenga vanhu. Tanati kwanobva torwara ka. Vomira pamota dzavo. Aiwe. Manje airtime yangu zvichapera. Mesiya hangauyi. Vanhu varida kuona Mesiya akabvira mwana. Mesiya ngaasvike. Mesiya akachemedza mwana wangu. Akati you can't afford cars like my family. Ngavauya. Kana. Oh yeah. Mamirira Mesiya. Kama mwana muri kusimba iwe. But ndakatanga kuita ma lessons from Parabise. Aerobics sei mune body yakanaka kudai. Ndikuidawo ini. Ndoda kufuta ini. Zvisingaiti. Tatusika, we can't even start working before Messiah arrives. Maiwe. Manje unasa ndigezi nekuda kwa Mesiya. Asi vanhu vanopenga zvo. Aiwa Mesiya ndangorakidza kuti aiwa tinenge tiriko zvedu. Iraza. And a swig. And then he is a brother. They are all here. Chawa on a swig. Swig here. Chachibuda muhamu. Swig. Hands vari kuuya. Katini hama here. Yes, it's coming. And let me tell the father to get inside. Okay. Because usually vanongo. Oh, okay. Kuchikoro mwana atotadza kana kudya sadza kuti idya sadza handidyi. Tanga ivanodza kuti mangwana toenda neLand cruise. Ndangoti mungorakidza Mesiya kuti nesuwo tine mota hombe.
It's a competition. Isingaiti. But isusu taenda kuchikoro. Taenda kuchikoro netso. That's the talk of the day. Sunday vote. Sunday bus. Messi Messi washik. 2 minutes. Father, we are in I'm a punish waiting. Messi. What's up, Messi? How are you, my son? How are you? Messiah, I bought you a bigger car. You said you are the only people with big cars here. I bought you Titi's car, a Land Cruiser. Yeah, Baba. Messiah, how are you, my son? Messiah, Faye, Magadi Baba. Amaya Messiah, how are you? Amaya Messiah. Mira ingenio papo baba. Amaya Messiah. Land Cruiser ya Titi. Pale nyaya neta baba. Pale nyaya neta pano Magadi baba. Nyaya neta ndiye kuti kwai Messiah. Wakatsvinyira Titi ukati iwewe mai vako vanodriver kavhitsi. Isusu tofamba nehama. Saka mai vako can't afford. Saka nhasi ndaunza mwana wangu muLand Cruiser. Ndikati ndanorakidza Messiah kuti Messiah baby, I can afford. Chacho hanza aichinyira Titi mwana. Hanza akati Titi, your mother affords a Vitz. My dad has got a hammer. Saka I finally shungu nakabva ndatenga chiLand Cruiser. Chimshinere baba. Munochiona sei? Sakaipa. How are you, my son? Wazozvionaka? Uyandikuhagi. Next time uzanditukire mwana wangu. Next time uzanditukire mwana wangu mfana. Wanzwa? Saka ndamuvinga nhasi neLand Cruiser. That and she can't afford the hammer, even if she's a celebrity. So that nothing ndaiunza. Nangoti aungauye nemazimota ekupenga kuchikoro. But ndaiunzira Messiah na. Kuti asati nyanyoti undermine stere. Tinadzo, my son. Don't bully my kids. Saka I'm going. Have a nice day, mdara. Yachaka ipachi hama chenyu ichi. Icho. Ayo chaka ipa. Saka guys, bye Messiah. Messiah, bye. I love you. Saka ilinda kwenda ka. Saka mugadzirise nyaya ema uniform. Sharp. Yeah. Messiah chic. Messiah tamuvhundutsa nhasi. Bata vakoti. Vakataridza. Messiah na baba wake vavhunduka. Aiwe. Abonisa zvinhu zvavo zvese. Messiah na baba wake tavavhundutsa nhasi. Yeah. Bye, Nangu. Tamuvhundutsa. Bye, guys. Chipinda in class. Yeah. Mwana afano bula mwana wachikoro achivaudza zvemota dzavasina naizvakokosi plus registered here.
kwete zvokutanzi mwana anongobhula vamwe vana kuchikoro achiti zvoni baba wake ndo ane mari. Ini pano ndinayo mari. Bhula mwana kuchikoro dhanzi, yo mai vako vanodhiraivha Vitz neWish. Inini baba wangu anodhiraivha Hama. Taina unomuudza kuti asabhule vamwe vana kuchikoro zvokuti baba wake ndiani kai ngareke zvodaro. But inini mwana wangu haabhuliwe kuchikoro hazviite. Mwana wangu kozi handitomboda mwana wangu anobhuliwa kuchikoro, handidi. Vane vachitotsvaga hondo neni. Vanhu nemari vanonesa. Ungatanzi mwana anoya mukilasi achitanzi ewo mai vako havana mari. Mai vako havana mari akanga mundiverengera mari dzangu, saka ndiri kuafodha sei chikoro chinodhura kana ndisina mari? Naikosi chikoro chinodhura ndiri kuchiafodha sei? Aiwa, nhasi ndiko kwamangu wapa ishonzi chipunu chevakuru. Yeah. Mwana wangu kutotadza kuvata hope achifunga zvamesi. Manje Tito wacho futi ibasa. Vamwe wazira na Messi. Firiji mune mvura here? Firiji mune mvura. Takanga nomuisa. Chikoro chacho manje chikadata chekurakidzana kuti uyo anotya nelimousine. Ho avo ndivo vava baba Messi. Vakuinda kubasa. Vakuinda kubasa baba vaMessi. Vafotu vari kufunga zvakadzama izvi. Vano vachifona chii? Vanocha vachatarise mastering vari kuda kudhumira. Vari tena vamwe vakwenda vanoudza mai Messi kuti hanzi Messi. Vanenge vachifurirwa vana vangotaurira. Iwo the fact kuti ndiri pachikoro pamwe chete newe mwana waminister chakadenuka zvoda kuti I can afford wise. Saka unandidi zvomwana wangu anoda kudzikisirwa. Takauya kuchikoro kuzodzidza toti mumwe munhu anofanira kushainira mumwe munhu. But same report chauya kuSTT manje. Vachatanga kuatakawo vamuti. Titari City atake tanatwa vana vangu they are well trained. Hatomboshaine uri kuona kuti paazototi ndiende nayo izvezvi. Inyaya yekuti anyanyoshainirwa waiziva. Inyaya yekuti anyanyoshainirwa anenge achingonyarara mwana wangu achifira mukati. Vana vangu havana show off. Vana vangu ndo vanhu vasina kana handikuona kuti mukuru uyo anga asingatode. Hatode kana kuti zvimbozikanwa kana kuti amai vangu vanei kana kuti anongoda ngozvienderawo chikoro as a normal person. Saka zvinonetsa izvozvo.
because vana vangu inini havana kana shofu mbakoda hatina shofu hatitomborina zvekuti totozvitira utunhu twedu netumwe tuma-extra twatetinato but we don't show off. But kana mwana kuitirwa show off kuchikoro kuti hanzi hey iwewe mai vako vandriver wishi nevhiti aiwa tozokurakidza kazvishando because zvishandwa zvacho asi hatingoti tikaita zvishandwa totoshamisira ai takutoenda zvedu padheni tichinzwa kuti Messi anhasi pabreak ane achiti kudini. Sida kuona kuti nhasi ane achitaurira mwana wangu here zvemota dzekumba kwavo Messi wacho. Chero ukaita fleet of cars avo hazvifanire kushamisira kuchikoro kuti uyo kuchikoro nemota diki kuti vana vaite normal because mwana akaenda kuchikoro achiendeswa nemazimota iwaya ndo zvinosati mwana kana kuverenga anoverengera anenge achingori nepride koma studies chaivo. Ndakwenda kunoona Bounty Lisa. Udanomona nhasi. She's not feeling well. Udanomona nhasi. Akaita kutangwa kumera. Yes. Achingochi ignore. Who's about? Soldier love. Ex-wife here, soldier love. Saka iyo zvichaita kudai. Chakuta kubuda ku. Achatombokwanisa kana kupfeka kana trouser. Anza ingochi ignore. Saka doctors arumboti amwe na doctors. Amwe na doctors. South Africa. But it's okay. Saka ndonomona she's in pain now and I told her nainezuro akatonipa madirections kuwadzana saka riri kukura zvekuti akatozomhenda kuchechi kunonamatirwa kwaprofeti Magai. Hanzi akangotanga riri bundu diki diki chatenda left riri bundu diki diki ndobva razokura saka anda kuonekwa hanzi rine pain anga afamba ndi marobotsi aya anondivhiringidza stereo saka hanzi am now in pain haachakwanisa kana kupfeka hembe haachakwanise kana imba anoimba anoita semashow zvinorwadza ndokanaipa neraramo yemunhu kuti rangotanga riri kabundu kangu pasina kana basi. Saka akaenda kuchipatara hanzi South Africa chanoona chikuwa chingomupostponed
vachingoti dzoka musi wakati Kuenda. What? ameno apa bundo remunhu vechi Ndovura imwe paWest Lab. alright Very soon ndakataibata. uri kugona zvobuda kona unoziva munhu ukatongoshingirira ka undozoshaya kuti ndiye netiweki inonetsa Onetsa netiweki netiweki inonetsa saka ndinoona nguva yekundisa. bound ana ndingoti ava vakauya kuzoona nekidi ndobva ndatoti bo muna kuchiri kuseni because ndauzonoona mai vaya vari kugara murodhi ava kungonovaonawo kuti vamuka sei. Chizoitika ona mai vavo. Akatorerwa imba mheno kuti sei. I think vakasaina zvavasiri kuziva. Saka, it's not a pretty sight. Vakatora imba varungu here kana kuti vanhu vatema. Kana munhu mutema chete. Akabva ashaya mwoyo wokuvapo vanhu vese chaiko. Kunetsa zveupenyu. Kana usina masimba muupenyu hausi munhu. Kana usina masimba hausi chinhu. Nouzani. Kana usina masimba unogona kutorerwa zvishandwa zvako. Navane masimba ndo unovaita sei? Hapana zvaunovaita. Hapana zvaunovaita. Vane masimba ndo vanotonga. Asina masimba havatongi. Pakaipa kana. Zvorwadza. Especially just the down waste. And you know the worst part is she's a single mother. And vane simba. Mai vari kutambura ivavo. Mai vari kutambura. Tasvika pamba. Mota diki nhasi dzakapakwa. Iwe kwafeti dzakwaneko. Kusara 5 minutes. Uya satasha. Zvakaoma hazvo. Tidzike. Guys, saka tichataura time. Hapana mota yati yasvika apa sati. Okay. 5 minutes left saka. Ndizoti vanhu vakakwanira namba vachinifona. Ndichikata foni. Madhaka apa manenge vada kuiswa pavement. Da kuti paiswe pavement kwesoko. Madhaka acho haachaita. Vapisa. Zvizvo zvokosi. Home African yemaisa muno. Ngati pamaisa mota diki yandi kushandisa. Ndakuenda kunoona bound. Yakalokwa watoita basi. Ndatosvika nganoise. Ngavandipe mamaki emota diki. Pinda kosi. Ngavandipe maki emota diki ndofamba nayo.
guys ndokubata ika andigare kusaidi kuroona ndipeiwo mvura yekumwa maiwe guys ndokubata time. Let's not forget to help amai vedu vari parodha anditi muswere musheka ndipeiwo bikira ikoso usiku uno haudye usiku haudye masenseni bye bye guys musakanganwa mai vaya kana muchida kuvabata munondibata inini vhurisa vhura nonzi ngatibatsirai mai vedu vari paroti isa ipapo ndikubuda mai manje siya ipa kutobudozvo saka kana muchida vabata munondifonera pafoni dzangu kana muda kuenda mega kunovabatsira indaipo varipo parodi paborodheva kana muri kure just send the money on my number ndinonovapa ndotopurakidzai ndichivapo anditi saka ndokubatai namba yangu 0773 63381 ndo namba yangu kana muda kusendera mai vekuborodho ndovaendesera mari yacho you know me ndinonozvitsa so later